All right. Ndofunga network yakudonhedza guys, handisivi yangoti life can't continue because of technical issues. Amen. All right. Saka yaningira yanga yangodonha ndakaridhusa vanhu futi. Saka yaita ndoenderera mberi. Mira vauti vari kuuya avo but vasati vawanda, vari kuuya vachiri pa100. All right. Network ndo yakudonhedza. Zvakaoma. Saka mwana wakadzokera wanayo grade 8 akasvika adzokera pasame school ipapo. Pasame school ndandisina kumbotransfer zvakaitika kuno kuvakavhara kamuna June. Saka vachingobvara ndakabva ndakumba before that. Ndatonotakura hembe dzavo dzese ndichitoti ndakutonosiya vana. Saka ndakadzoka nawo simeni. Kwadzoka nehembe dzacho futi. Ndakadzoka nazo simeni. Saka vana havazi pachikoro panenda chikoro vanenge vari safe here. Inini simeni ndodotenda Mwari kuti ndauya kuyedu ndakawana varume vari saka anotoenda paprivate achibhadharirwa nemurungu wangu. Wonder private school, all right. Uyu anoenda mumakreshe mudzimba yaya. Okay. Plus kwandinogara hakuna kuwezi. Okay. It's great. All right. Pavana ndipanda kutyira kuti kuchikoro uku sezvo vana ava vakaiswa ruvengo rokunzi makwerekwere anenge ari safe here mwana zvadzokera kuchikoro ikoko. Usavari right. Depends wazvo zvekutaura zvekunzi kuchazoitwa kudiwa mastand permit nechii. Musikana ikati mukomana. Mati? Musikana? Mukomana. Saka vari kubvunza mapemiti? Havasati havana kana chavati vatobvunza fedza. That's better. That's better. Right. Mchiendera mberi apo. Ndandasvika papa ndichaziva ndandasvika. Panyaya yekuepweth ipapo vakazoti ndakazotora vana vangu ndikadzoka ivo vakazotama kudii. Alright. Ivo vakatama vakaenda kunogara kuclinic. Ndozvavadisa maronja. Turumu dzavanga vachigara dzino. Vesa maronja turumu dzavanga vachigara ndakavabvunza. Vabva kutora mari ivo. Kuyerenga. Ndakazodza ndakati kana muchitora ini mari yerendi muchitandi zvakangofanana nekuti ndinogare nomunhu kuzongo achindigare saka rendi yacho ndaakutora ndati aiwa chipikedzei kutora cherendi nekuti inini ndaakutoido mari yoingu kuti munhu apiwa mamangu ngaise mari pamukuru itondibatsirei vana pane kuti murambe muchitora inini zvezvei zvakuitirai vakabva vaisa chiprofile pictures name pafoni pavo papastatus pakanyorwa kuti hanzi handina kutambura zvekudaro zvekuti handina kutambura zvekudaro zvekuti ndinokonorerwa ka$35 irendi ndikavaisa paprofile picture. Hanzi chii? Hanzi handisati ndatambura zvekudaro zvekuti ndinokonorerwa tumarendi twema$35 ndobva vaisa paprofile picture pavo kuti uone kuti ini ndione simeri ini ndabva ndanolaika ndobva vandibhuloka. Yesu vaida kuti utengo waone wekubhuloka. Ndabva ndanoona ndobva vandibhuloka
asi neni zvakangooma kuti munhu unenge uchiti mwana wamai vako ndopandotonyatsoona kuti nyange ndikanzi ndadzokera futi nhasi kungondiregerere kungondivenga kwavanga vakaita ndiri ndikisimeli ndichikura kureva kuti vachingori naro ruvengo rwacho because chandakavatadzira futi handichizive muri vangani kumba kwenyu? tiri 5. vamwe mukuru ndivo ivo ndo firstborn, koita vamwe sisi vangu vari kunoko. Similarly life yangu ka ndikataka kuzede sisi vangu vari kunokwa vakasouya kubotswana kudhara. Vauya kubotswana kudhara ndaitambudzika ndiri kuZimbabwe ndazomitiswa ndane vana ifeta ndakumitiswa sireji yakaramba ndaingotambudzika ndiri murume imomo kusvika ndazomuziva. Ndomukumbira ndokumbirawo sisi vangu ndandichine mukuru wani ndokumbirawo nditese ndiuyewo kubotswana ndishandi vakaramba vakati handitore vakadzi vevanhu ndonzi ndindaparadza dzimba. But izvezvizvi zvinhu zvakazovaomera 2020 ini ndandatova kunoko ndikavabhadharira mari yebhasi simeli kuti vauye vakasvika vakagara mumba mangu ndikagara navo kusvika vawana basa vakazotama vakaenda kunogara kumba kwavo kwavanogara. Izvezvi simeli havatauri nini havandishanyiravoyi kana kumba kwangu. Ndakavhunza mwesisi wangu ndikati naye makambovavhunzawo here kuti ndakavatadzirei, zvikanzi vakati munovhaira. Iwe unovhaira we? Handivhaire simeli, ndovhaira ndine why can't you just live your life, my dear, and leave these people? Izvezvizvi ndakatoudza mwesisi wangu wandinowirirana naye wenumber 3 ndikati munozoti it's fine, indaaccepta kuti handidiwi. Saka ndakungozvigarira kumba kwangu handitambowo pawhatsapp kuti vandichataura nevana vangu. Pamwe chamusingandidire ndechekuti inini ndisina murume, pamwe munotya kutorwa varume handizivi. Saka regedza ndichingorarama life yangu, imi mungorarama life yenyu because chamunondivengera chati handichizive simeli. Apa vese hama dzangu zodzo kuti dzinge dziri muno muCape Town ndini ndinovatora simeli vachisvikira mumba mangu vachigara mumba mangu kana vazowana mabasa avo yenyu. Iwo saka pese vangoita zvezvinoda kuita kudikeyo? No, handizivo simeli, moyo inosiyana. Ndikanzwa kuti hama yangu iri kutambudzika ndine pain yandinonzwa unotondisvika pamoyo. But pain yako ichakuurayisa kadhiya. Une mwoyo wakafanana newako hangodhiya ndokuzviona. But zviri dangerous ufunge. Indombozvifunga kuti pamwe pachona ndofunga dzimwe pamwe pandongobuda soka ndofunga mwari anenge achitongorambawo zvavo because nditori nemwoyo iwoyo kuti handigoni zvaunoita zvizvi zvokuti paunotsva ipapa paunopiswa pandoziva ndakambotsva several times unoramba uchingovepo. Andora munhu angu yangoti so wakutongoti pamwe zvakatopera munhu ngapiwe chance, but it's very dangerous. Inzwa vakaita mukande woisimeri nanchitoseka kupatara munhu mukando vakaita mukande wava vamwe sisi vangu vacho vandinowirirana navo neivava vasisadi kutaura nenavo ameno mukando wavakajoina kwakusaidiwo kwavanogara ikoko. Vaita mukando yasimeli ndobva wabuda mari vakatoshiyana mwedzi wakaperera wabuda mari yakawanda ndobva vaita pati vachitenda umwe sisi vangu vandowirirana kuti wakaita basa wakandiratidza vanhu vemukando mari yangu yabuda yakawanda zvinhu zvangu zvatofamba saka ndikuita pati yekutenda. Baba sisi vangu vandinowirirana navo vaindobva vati inini maita pati yekunditenda kose ndinomboitirawo pati munhu akakuunzai kuti ndisirewo namba muconversation vanoda kufona wafoni ndisirewo namba letu ndambowa indepi namba tikanzi kuti muite mukando yandimama toudzwa nemunhu akakuunzai makambomutenda uyu kudai vakabva vatoti nyaya handidi kana kuitwa ndidi kana kuitwa anovhaira zvisingaiti. Ndibva vanhu ndakatozoita kuitwa nemakoti kwanga kuine pati bati vana vanai vangu. Same father, same mother? Same mother, same father. Vandakatosiyana navo baba ndeava vari kuZimbabwe vakugara kulenziwa asi ava vari kunogoesa ava same mother, same father. Yo? Same mother, same father. But ndozvinoita upenyu asiwo ndinongotenda mwari kuti ndiripo kunoku maybe ipapo ndichendo Zimbabwe watondibvunza vakati
saka mauya nevana vese saka muchatangira papi ndikatandisiyo tichatangira papi because ivo vaitosingoti ndauyawo zvokutoya zvachose vaisingoti ndauya nemabhasi mara zvezvekudziwa I think ndosaka vasina kutomboya futi kuzondiona because vakatokutya kuti pamwe ndichaita mutoro wavo but ndandatongozviemerawo nekutya kuti nevana chii ndikandimboendesa ndinosiya vana kana ndikazomhanyiswa ndimhanye ndezvendinga ndosaka ndatoendera but unongoona life kuti uri wega muupenyu. Mafamily makatakura kurema vedu we. Mafamily makatakura kurema. Ende imene ndikunyeperewo muupenyu wangu ndonamata Mwari kuti Mwari ngavandipewo mukana wekuziya kuti ndapadhuze kufa semapiro avanoita vanhu mukana ndototsvaga zvangu munhu anoadopta vana vangu because ndosoti hapana sineri hapana. Iwa vadire kutanga kutaura zvokufa iko zvino uchiripo ikura urarame vana ningakura vanokura vana uripo. Ndinotongobuya mupfungwa dzangu kuti saka kana vanhu vachindidaiso inini watiwo ndikanzi handisisipo panai munhu here anogona kutarisa kana vana vangu. Kubaba vana havaripi especially mudiki baba vemukomana muhondo varipo kuzimbabwe takangorora nawo ndiri mudiki tikatongorambawo vainjivova vachindishungurudza vachiita zvi zvavaita tikangorambana ndabva ndazouya kunoko ndobva ndaroorwa ndikachata white wedding chaiyo but zvakaramba futi kushanda ndane nhengo yemwana mudiki zvikapera futi. baba vacho varipi? Vakaenda kumashipi. But hama dzababa vacho vanaga vazivavo kana chiwa kuda kuzofa pamberi apo kuzivisa ako hama dzevana kuti kana chisvo chiwa kuti uda kufa kana ukazofa vana vanoenda apo kuhama dzavo. Ndinowandakuti ndoda kufa simeri ipfungwa dzinenge dzichingouya idzodzo pfungwa dzichinomboda kuti pfungwa dzakadaro idzodzo chii usafunge pfungwa dzakadaro. Handikuzvisimira handitombopingawo kana kuzourayira pachibati ndongofunga hama dzangu kana dzichindibata kudai huko ndikanzi ina handisisipo vanozochengetedza vana vanenge ridambudziko vanozove vana vacho. Ukatogona si wakavakira vana vako chitiri rooms wakagona ukatogona zvawakaita iwe chitoimprova pachitiri rooms chako chichoicho chitoimprova ipapapo utoisa mvura use solar improve ndopamba pevana vako iva ita kuti zviite mukomana ari kura panoti grade 12 vanogara vega vana handovati grade 11 grade 8 8 achiri mudiki grade 8 ane 13 years aiwa 8 mudiki ndafunga ti 11 8 mudiki ndiyanga ni 16 17 18 aiwa vanogara ane 13 years but still cherepa panozongokukake simedi nkuramba chinamata Mwari kuti dai tangowaramba ndine mukana wekushanda semashandiro andikuizvezvi angu vana vangu ndikadzirire vana vangu nekuti anovaona chaisimeni akapana ndiri kunyika unotoshanda zvakutotaura izvozvo unotoshanda utodhikilani murume wako Mwari vari kutonzwa unoshanda zvakaoma sori akokola sori akokola sorry my love hama dzonetsa idzi ni last week taitonetsana kadi last week taitonehonde nekuti takatobhundukana kusvika vazoya nedzimwe namba wakumbira regera kavhura ndikati the only way ina handisobhadhari mari dhabhuka hazviti bhadharai munhu mari yake vakazomupa ndokutira takakutaudzana zvonetsa sorry zvonetsa izvi zvonetsa kana ndida kuona kuti munofamba musingaonani nehama tambai mageme ekusandudzirana mari munotadza kuonana chaiko chaiko varipo mwada kufona here kaisi tinzwe mupikira kuti unatogwazisha wefedhano zviti zveitorinani sometimes pane hama idzi because mwana anonosumudzwa nejeve kuhamwawo anonosumudzwa nejeve kuhama fona iti ndinoda kufona dzimwe hama tinokama nadzo ndokapai panozoti maini navasimai motwa hei nema hei ndimaini ndimaini navasimai maini ndimaini navasimai. Hello Makasei Sisimeli. Tamuka Mamkasei Sabina. God bless you, God bless you. Well, we've been broadcasting all night, but pomwe wangu kurwadziwa
ndichivasisa vachitaura nyaya yavo. I think I've just come in on social media right now. 10 minutes you can hear by my voice kuti ndichiri kusound out semunhu amuka. Okay. Mukadzi uyu atori musituation yandakapinda. Amene kuti varipo here sisa? Vari kunzwa. Thank you. Mukadzi uyu atori musituation yandakapinda yekubatsira hama. Thank you Laina neMasters. Endelea mbele Sabina. Yeah. Sabina? Yeah. Ndaba na network. Network. Iri kubada chistop. Aiva kutorwadziwa kutoshaya mashoko. Urwadziwa sorry ako. Saka chinochitamudza ndechekuti anofanira kusimba. Inini ndakatumidzira furniture kuZimbabwe ndichitumidzira hama dzangu about 14,000 pounds. 2003 because mapepa anga akuramba muno munyika. Ndakazobata pamuviri pemwana wangu Mandela 2004 ndakati ndanomboshingira mapepa. Since ndakatenga imba kuZimbabwe, you know. Ati mapepa achairamba, you know. And then 2006 mwana wangu Mandela ane 2 years. Ndafonerwa nevamwe sekuru vechiMarawi, sekuru vedu. Zvanzi mwanangu imba yako yakatengeswa. Ndati imba yakatengeswa naniwo zvanzi yakatengeswa naamai vangu. Nyaya iyi unogara uchiitaura. Thank you. Saka ini chandoda kuudza madzimai aya ndeyekuti nyaya yavo ichiri raw. Inini nyaya yangu has been going on for 20 years. And ndakangoiconclude 2 weeks ago. Saka chandoda kuudza madzimai, platform yavauya inoika ndiyo platform chaiyo. Ndiyo platform yekubatsirwa. Unogona kunge usingabatsirwe zvako nemari, asi unobatsirwa nemashoko. Ini ndakanga ndakutosvika panguva yekuda kuzvisungirira kuti ndaindodzokera kupiko iko kuZimbabwe. Dzimba dzatengeswa ndodiniko. Unosvika pauda kuzvisungirira. Handizivi kuti hama yangu uri kupi, asi ndatonzwa kunzi vanhu vanotorwa nesocial services because wavhiringidzwa. Don't be like me. Inini vana vakatozosvika pakutorwa nesocial services. Yes. Vana vatorwa nesocial services kamwe mangu kwanga kuri kutokampenera mapepa. Because takatoona kuti vana vakaregedza kuenda musocial services, isusu wacho hatichaita mapepa. Ikani ndakekwa noshukutapa. Asi ndakaencouragwa namai vavo vauri kutaura sisi Mary and the Diaries because ndipo ndakatanga kushanda kumvenge. Saka vanhu vaive vanditengesera imba vaitoda kutoti nditofa. Uri kunzwa? Apa ndine vana, apa ndina mapepa muEngland. Ndatomboendawo kumvenge kwandinokurukura nevamwe. Apa ndakaunza vanhu 6 in this England. Ende ndaka-isolatiswa nevanhu veukama vepadhuze. Ndakanyaya ndapo manje ndeyekuti Sabina akufanira kufa. Kuitira kuti tichinatsotora vana vake nezvinhu zvangu zvandinazvo kuEngland. Kutora dzimba idzodzo. Uri kunzwa? Ndine gomo kuBluffields well. Ndoda kuudza mudikani kuti ndakabhenda face stress. Ndoda kukuudza kuti ndakatanga kudevelopa chirwere chemoyo. Up to now, ndine chirwere chemoyo, but because I'm a personal trainer, I put my prescriptions pandiri. But zvisinei, chandoda kukuudza munen'ina achiripo here sisimeri. Arikukunzwa, ari mumakomenti. Chandinoda ndechekuti Mwari adzoka achiti I love the fatherless. Mwari wedu uyu anotoda the fatherless. Ndini here Sabina. Ndini here aichema uye kuti nai imba yangu yabiwa ndodiniko. Ndini here akapotsa aenda mujeri for 45 years because ndanga akurwisa mabhunu kuti ndipiwe mapepa.
misi haigare yakafanana. Ndozvandoda kukudza munen'ina wangu. Usafunga kuti nhasi zvinhu izvi zvaitika kwandiri zvicharamba zvakadaro. Wakakrietwa naMwari wako iwewe. Mwari wako ndiye achakupa zvinhu zvekuti uchatozoshuya kuti nhai Mwari, ko zvinhu zve zvandakatorerwa kwapana zvanga zviripo. Kuda kuti ugare uchirangarira mashoko angu aya, because ndiyo situation yandane zvinezvi. Iye zvinezvi ndotombozviswinya kuti ndiniwo here Sabhina uyu. Ndatove nezvivana 3 zvezvimaBritish, ndakutofarawo, ndakutosekera. Ndege hatichada zvokumhanya kunotsvaga mavhisa. Toda kukudza kuti misi inosiyana. Vanhu vakatitengesera dzimba, amai vangu vakandibira imba 2009 mpaka 2011. Hanzvadzi angu first born, instead yekusova kuti pane mwana ari kuchema akabirwa mudziyo yake, munozviziva imi kuti vanhu vakabirwa mombe kumusha vanoenda 10 years in prison. Saka sei inini ndichinzi ndinofanira kunormal tikada kutaura panapa vangani vakatenga dzimba kana kuti because it's hard chifunga kutengera vabereki vokubira. Hanzvadzi yangu first born yanga iri kuItaly, ndamubvunza nekatengeserwa imba kana hanzvadzi saka uri kuchemera imba. Akaitwa rombe ikoko musha ikoko. Imba iyeyo yavanga vandibira mari pavakanovhaka vapromise kuone vamwe vanhu kunzi aiwa isusu tiri mabhiliyoni yatichazvipedzesa. Shamwari, imba yakaita ruins from 2011 to 2026. Vanhu vese vakapa imba iyoyo first born yanga isingasove kuti paisabhina imba yake aenda mujeri. Ndaiwe uzoonekwa ini handichada kunyenya sisi vangu for 20 years. Vachida kunge vari kuya kuzoona munhu ari muhospital kuti richapa rini. Ngemunhu adurure, regai vanhu vadurure, guys, vanhu vakaremerwa. Regai vanhu vadurure. Kuita mhuri yangu rich. She has been saying this for years, Sabina, for years. She has been saying this. Ndatisaya kuita mhuri yangu rich. Nhasi ndini ndinobirwa, nhasi ndini ndinotukiswa nesocial media. Ndakuda kuzvisungirira manje. Ndikati mhanya kumvenge. Tamhanya ikoko tapiwa basa naSisimeli, ndikati ndakaita public relations nedrama. Sisimeli pane zvimaplots zvavairima ikoko nabankuru Dube. Ndikati aiwa Sisimeli basa iri ndinoibata. Ndipo pandakatozotanga kunzwa sense of kutiwa vanhu vanondi appreciate. Hama dzangu dzadzandisa muhari kuti takuda kukuuraya, takuda kukupedza. Kazoenda kuna Sisimeli zvanzi bvisai uya anopenga. Ndinoona Sisimeli undipenge. Ndini ndakabirwa dzimba mhuri yangu. Ndini ndakatumidzira furniture. Ndini ndakati vade upfumi, vaite upfumi, situation yangu iri fani. Ndikuda kukudza munen'ina kuti amai vakafa vakambobvira vazogara imba yavakavaka. Hanzvadzi first born yaifanira kugara dare kutaura kuti Sabhina takambira imba haina kumbozvitaura, yakafa iri rombe at 55 years. Baba vangu ava ndo vakatozonosaina will, vakati mwanangu takakutanzirana. Dai ndakakuteerera mwanangu, ona ndagara kunge Namba irapa Precious. Ndagara kunge rombe mwanangu. Baba ndo vakazosaina will. Baba vangu inini vakafa muna June. I don't want to lie to you. Baba vangu ndaivaudzawo futi zvimwe zvinoitai zvakati vari confused ka, because my first born emumba nema second born anotyisa. Vakangokutarisa sisi vangu sounopatiza iwe. Ndakabirwa imba 20 years ago. I was 27. I'm 47. I'm an adult now. I can think like an adult. Vanhu 3 vandakapfumi mumhuri mangu vakafa. Iye zvinezvi tine urwere kumba kweduko. Mumwe wacho aida kuti ndife, tabanga atori mubhedha kuti afe futi. Saka ndoda kukuudzai
vanhu vakateerera vari kumamisha musabate zvinhu zvevanhu, kumbirai unopiwa. Dai sisi ava ndanzwa pembatya dzavo dzaipfekwa, sisi hatina mbatya dzekupfeka panapa. Manje tosiya mbatya dziri umhere tokukumbira udzipfeka. Hawaimboti no. Saka iwo ndoda kukudza one thing. Vana vako vakazvara ava vachakuchengeta mangwana. Ramba wakashinga chero ukadya sadza nevheji zvikaita sei. Pano takudza vana pano pasocial media yediaries nemvenge. Pano paZimbabwe social media takutengesa vana kumayunivhesiti. Vana vakapinda musocial services. Vana vandinosekerwa. Vave mayunivhesiti. Anongokumbira usisi wangu chero ukadya sadza nenyeve. For as long as uri kufema, that is the first miracle you have. That miracle yokufema every day is going to produce more and more things. And remember, you were born by God. Your parents were just rental figures. Mwari hamukambofa akasiya mwana wake achitambura. Iwewo vana vako unorwadziwa navo ivavo. Saka unofunga kuti Mwari arwadziwe nevo. Cheni yako ichasvika. And thank me later. Today I sit here, of course, ndine zvivanga zvefesi yakapenda. Ndiri kuteta nani kane kutukana nana Linda Brooks panonana. But these people are not my enemies. The real enemies. Vaida kuti ndife. Asi ndasi. Ndovari kufa. Chenjerai kudiga graves for other people. Mowira mahari. Thank you, Tete Masmaka. Mchiti ava. Today Sabina is making sense. A lot of sense. Saka tinongoti kana Mwari akurangarira zvinhu zvakawanda zvinoitika kune vanhu zvakaipa zvinoitika kune vanhu vakawanda vanorangarirwa naMwari in a certain way. Yes. When you feel pain in your life, it's because God wants to speak to you. Yes. And when God speaks to you, you get blessings. Ndoda kukudza munengina inini wacho ndanga ndisingatozozvara ndakatozopedzera ndapiwo kamwana kacheche mbasera. Baby, I can honestly hold my hand on my heart and I say thank you, God, for Amen. what you've done for me, how you have protected me. If it was for Amadzangwitz, I want to tell you something, Nina, right now. Baba wangu pavakafa ndane hama dziri kuuya hanzi nedzimwe chitengere kombi ntoisa and then totenga bhodhi. Vamwe vari kuti you know what, is it possible ukandipa 300 pounds because ndakangogara padeni so ndakutongofunga ndichazongopesera ndapenga. Listen, hama dzekutemu ndakuziyai for 2 weeks. 20 years pandakaenda kujeri vana vangu vachitorwa nesocial services. Muri udzana kuti ndinopenga manga muri kupi? I've been approached nehama 4 vandabvunza kuti why today. Saka mimi muda kundiudza kuti chihama changu ichi chimuchaneta takandikumbira 300 dombe. Ndikamuudza kuti iwe 20 years ago wanga uri kupi? Iwe hazvisi zvokufosa kana usingadi no ndikungobvunza kuti 20 years wanga uri kupi. Tumwe tumakarati tuvana turi kuuya, auntie, how are you, auntie? Ndikati, hi darling, how are you? Auntie, oh God, Zimbabwe is getting so hot now. Can I come to the UK, please? Ndikati, okay. Kana ndakatarisa panapa ndakapedzisa kutaura newe 2020, this is 2026. Ichakaitika between 2020 and 2026. Nemashoko iwayo. Kana makuzonzwa hama dzangu kuti Sabina anotaura rafu. Vanhu vanga vaneni pandaitambura ndo vanhu vandinenge ndinavo vandinenge ndichidya patafura yaMwari nemashoko iwayo rinotenda sisimele. Right. Thank you very much, Sabina, for the wise words, the beautiful words dzaunza pano. Thank you very much, Maikunda. I hope guys you are listening. Sabina arikupa experience yake ye life yake. Arikutaura experience yake ye life yake. Murikona. Saka mukona ti vanhu vanenge vakaremerwa chifamba. Sabina has been saying this year for the longest of time. Achingochema namai vake vava kuti vakatengesa imba yangu vakatengesa imba yangu. So sometimes panopa kuti unopa vanhu platform to vent vanhu vadurure ende anofanwa kutaura because atriggiwa nemunhu ataura apa. That was a trigger to hear. Anoona but ataura mashoko anovaka kuti ungasiri Sabina nhasi ari kutaura ungati hasiye.
Hai Chichi. Hi, Sisinali. In that, as much as mom chiti kuna kola uya anga chiti ndikafa rather mwana wangu achengetwe na somebody. Like, it's true because I was trying not to have that children in Boko. Ini ndikutava hangu ndakazvimirira. Ndine mwana wangu, and mwana wangu is autistic, and ndotoshayi kuti ndikafa right now. But though baba vake, I know like he can take care of her. But itongotarisa kuhama dzavo kuti ndiani angachengete mwana wangu, unotoona kuti hapana, because vese vanhu they don't care about you, vanoda mari chete, especially if you're in the diaspora, they want money. The rest story noise kwavari. That's what I just wanted to say. Right, how old is the child? She's 5. Okay, but anokwanisa kuenda chikoro, She goes kuchikoro zvese zvitori 4, and she's anotoita zvese ega, but she is autistic. She's level 1 autistic, but mukatomuona mutombofungire kuti that's how she is. But ane like my behavior zvanoita and a lot of stuff, and she's non-verbal. Okay, so kutaura ane speech delay. Yes, speech delay. Otherwise she's very intelligent. Anotogona kushandisa computer. At 5 years, she knows what she wants. She's not verbal, but very verbal. And umuitire zvinhu zvaasingade. Anokudza no. Anotaura, but when she wants. Okay. No, it's okay, yeah. My sister. Mara anoziva, mara ahambokupi mutoro usagona kutakura. Plus, mara anenge akatoronga, vanenge vachitoziva zvavo. Take care of that, that precious angel. Take care of her. But do you believe kuti vana vanenge vane autistic ava, do you believe kuti anogona kutochinja? Munozvibelieve? Yeah, I do believe. And also, I wanted to say kune vabereki vane vana who are like autistic, who are like very special need. Vana vedu, they carry a lot of blessings. One day I'll bring my story of how this child has brought a lot of blessings in my life, and yeah. And that's no period can I stage 1. I don't know Yatani, but I've seen Pani Mananda Gona even autistic. Kana. Zvachose kana. Zvotuka tozowania ukatozodzonya dzake dzekumasure nezvizvosvika. Unotozviramba kuti munhu wani. Utozviramba kuti munhu wani. So I believe kuti, I don't know zvazvinoita, but I believe kuti inopera. I believe so kuti mwena mate kuchingodza Mwari mundu uzongoshamisika. Muzongoshamisika. Ndoda kufona guys. Ndonongone mwana ari autistic kudaro, guys, obvunza kuti uyo ushitarisa kuti saka ndikafa zveshuwa mwana wangu anochengetwa nani? Unoshaya. Kuti mwana anochengetwa nani? Unotoshaya. Because kana chikutira iwo uri mupenyu kuzoti vasara nemwana wacho vega lokora. Hello, Sister Mary, say. Mushe kuti Ndiri right hangu. Inini problem yangu yakaita so. It's like ndakazvarwa ndiri 1 mumba medu. Amai vangu ndobva vashaika, ndobva ndangosara ndiri 1 andi. Saka ndine vana 2. Vana 2 vanogara nemunin'ina wamai vangu. Saka every year pandinoenda kumusha ndichibva kuno kwandinoshanda, ndinotengera it's like mwana wamainini vangu mukomana, muroora wangu, tongoti muroora wangu ane vana 2, ndomutengera hembe. Then pane umwe munin'ina mwana wamama vangu musikana, ndomutengera futi hembe, nokuti every year ndovatengera hembe kana ndakuenda kumusha. Then koita futi umwe andoti handradzi yangu mwana wamainini vangu futi akachengetwa namainini vangu, akachengetwa namainini vangu kubva ari mudiki. Ane mwana wake 1 ndomutengera. Saka namba yakapinwa hapo Grace. Ndibata. Hello. Tora kondikunzwa. Okay. Saka this year nangodecide kuti aiwa hapana munhu wandiri kutengera hembe, nokuti samiyezi yese yandinovatengera hembe hapana kana anombouya vachiti
Thank you. tasangana holiday anomboti aiwa tatengerawo mwana wako t-shirt kana kuti tatengerawo mwana wako maslippers sezvo iri holiday. Saka this year ndangofunga kuti hapana munhu wandiri kutengera chii hembe. Plus futi inini kuti vanditaudze varoora vachona pawhatsapp ndini ndinenge ndakuvatanga. Saka ndakaona kuti zvakakodzera. Handizi kuti zvakakodzera here kuti ndirege ndisaite maitiro andaichimboita. Ndoda kubvunza kuti zviri right here kana kuti ndirambe ndichiita zvandanga. Aiwa, you do good. I don't know, guys, what do you think? Uyanze hama ndinoitira zvese, but ivo varoora vangu havatombofungi kuti kune vana vangu. Handiti kana uchizviwana hakusiterekitira vese. Uchizviwana. Aiwa, handizviwane. Ndinongotiwo kutongoitako kuti like handisi kuita kuti it's a must, but ndandichingoitawo nemwoyo werudo. Wokungotiwo ininiwo pandinenge vachiti Christmas wo vabudisewo naivo vanenge ndichitiwo ndakakongerawo zvakati. Mwoyo wangu wakazodza kuti regei ndiregere zvandiri kuita. Your heart is the best prophet. If your heart is telling you it's time to stop. If your heart is telling you continue blessing them, you continue blessing them. Because makomborero atidi kuvharira makomborero dia. Tinogona kuti usape izvo Mwari vari kutokutipa. Vanhu ivava vari kuita zvakaipa vape kuti kufurira makomborero ako. Kana kuti the other way around. It's up to your heart speaks to you. Mwoyo wako uri kuti chii. Because it's like maybe munhu anoda kukutaudza kana kuti kukufarira nokuti wamuitira something ndomaonera ndiri kuita. Ndosaka ndati answer yokudhara unayo. Zvauda kuti anoziva kuti I will not give them anymore. Answer unayo. Kana kuti ndichavapa ameno. Zvingori kwavo zvese zvaangona kana wadzenda kuvapa continue giving them. Kana wadza mwoyo wako wakudza kuti stop. Andika because you feel kuti they are not reciprocating. Don't give them as well. Unongosiyanawo nazvo. Vamwe vanotochindotoenda kunobva chimwe. Andika vamwe vanodaro vamwe voti don't stop doing good. So it's up to you. Choose pauviri izvozvo choose kuti zvauri kuda. Okay, nokuti handizivi because vachanditorao nerimwe side but ndangozvishingisa kuti ndozvandichaita. Hazvina basa ngavakutora kana wadzenda ndazvichadopapa ngavakutora nerimwe side but after all you are the one who's working for this money, yeah? And uchitevewo kwacho pakuvapa it's not like they are obliged kuti vapiwe waitongovapawo zvokuti varoora vangu. Otherwise munhu ane maoko ake nemakumbo ake munhu anofanira kungoshandira kutengera vana vake. Hanzi ndizvo. Nguvapi waingoti wose munhu akutenga urga ndinotengerawo ndivanongerewo. But regei ndiite sezvo vari kungoti ndikowo kwandiri kuchengetwa kumba kwandiri kuchengetwa vana vangu isi munin'ina wamai vangu paakaroora. Then ininiwo ndokwanakatonditsvagirawo stendi saka padhuze. Saka ndendangoti regei ndiite but unotozoona on the other side kuti aiwa inini I think exactly but it's better vatonditora yeah. Ngori tricky zvazvo. Kapa musoro ngobva nditofila interview yekuti tinopiwa. Musoro ngokuti handina watoyo enemy. Eno nongosina zveshuwa. Exactly. Adimaona. Exactly. Yeah. All right, Kola, thank you very much. Thank you. All right. Kola, what's my phone? Hello. Hello. Yes, Kola. Oh, hi, Sis Melly. Hi, I Kola. just wanted to give my 2 cents on the last caller who was saying kuti she's finding it difficult kupa vamwe the children for Aurora and the likes. And I just wanted to say kuti normally, when your heart is telling you to give, you are not expecting for people to give in return. And sometimes normally vanhu vaunopa, they are not the same people that would give back to you. Yep. Yes. So I just wanted to say kuti she needs to take heart, especially when vana vake vachiri kuchengetwa on maybe the same house that these people are also living. I think it might be causing a bit of chaos for vana. And also
kungoramba achingoita zvaanga achiita until she finishes kuvaka, whether what she's doing now, just to continue for the sake of these children. I think I could call. I think I Thank could. you. Thank you very much, Call. I think I could. All right. Right. No, I can't phone. To better repay. Yes, Kola. Mrs. Meli, Yes, Kola. iripo Yes, ona vanhu vari kungofona inini ndinoda kungofona wangu ndoda kutaura basi nyaya ndoda kutaura inyaya yakazini wangu namai guru mukoma wamama nemwana wavo musikana. Zvikaitika isusu tichikura mai vedu namai guru mukoma wavo vaiwirirana zvokuti zvemasisters vanga vasina problem, vaiwirirana. Saka mai vangu akazorwara, varwara ndobva taona kuti izvo zvinhu zvichazvikwanisa bhosi vakaenda kumahospitals vakadii ndobva tavakwidza bhazi sevana tikati imboendaiwo kuna sisi venyu, maybe vanogona kumbonawo kuti voita sei nemi. Ndobva vakaenda sanhasi, ndobva taona mangwana vadzoka. Tikati kumadzoka zvikanzi vataura kuti zvoni ukazofira panapa because uri kutoziva kurwara kwauri kuita kuti amweni vako vane zvavakaita kwauri mai vemurume wako, saka uda uya uzofira panapa. Ndobva vadzoka tikati okay fine. Ndobva vadzoka shuwa, ndobva vazongorwara ndobva vashaya mai grade havana kuya kurufu. Mwana womusikana uyu andotaura nezvake haana kuya kurufu, anga amadhezi murume wake ndiye akauya anga arova kumashure akamitiswa ndobva arambwa ndobva mama vake vamudzinga, mai guru ndobva vamudzinga kumba, mai vangu ndobva vamutora. Takagara naye ndofunga gore rese. Mai guru vangu akatomira kushanyira mai vangu vatotsamwa kuti vamutorere chii, aida kuti agare mustreet chichii. Vakatozomuregerera atooni guri, ndofunga mwana kakutodzidzira kufamba. Ndipo vakazomuregerera akadzokera kumba kwavo, ndipo vatanga kushanyira namama vangu. Saka zvikadaro pakazoshaya mai vangu, mai guru havana kuuya, vaitaura kuti nekuti mbuya venyu ndovakauraya munina wangu. Havana kana kuzombouya kana kuzomboti rufu rwapera kana kuzoona pakavigwa mai vedu, havana. Uyu iye haana kuuya, murume wake ndiye akauya, iye cousin sister wangu. Saka chagarawo nekukura hatinamboita basa nazvo zvakaitwa namai guru, taingowirirana zvese zvanga zviri fine. Fanike inini sindirisei ndaisambozvifunga zvanga zvatopera kwandiri. Ndobva ndatozotorwa nemini mababa vangu kunoenda kusiti kwavaigara ikoko, ndichipota ndichivashanyira mama, iye kumba kwake ndichitoenda, taitowirirana. Ndiye munhu wandaitonyatsowirirana naye strict pavana vavo. Saka ndazoya kuno kuSouth Africa, ndobva kuchata. Saka mumwe musi pandanzwa nemuroora wangu, ndakafanira muroora wangu, ndobva anodaira foni, ndazoti tete pamafoni paipe ndanga ndiri meeting yemuchato, sori foni ada kuinzwa. Ndobva ndati meeting yemuchato, ndiani ari kuchata. Ndobva kutoseka kati ndakubloka kudhara naye Alipiri Sabina Ruish. Ndoda kubloka Sabina, ndobloka Alipiri nokuti ndiwe Ali. Ndoiziva akaunti yako yegosti rako iri, ndoiziva. Ndichakubloka Sabina, ndobloka Ali. Endera mberi Kola. Alright. Saka ndobva muroora wangu ati tiri pamafoni andanga meeting yemuchato. Ndikati meeting yemuchato ndiani ari kuchata. Really? Okay, tore. Zvikanzi muri kubvunza zvekurevesa here kwati muri kutongonakidza. Ndikati aiwa ndiri kutobvunza kuti meeting yemuchato wani. Zvikanzi tete vari kuchata wani, kureva kazini yangu mwana wamai guru. Inini ndinowirirana naye zvekutodaro. Ndikati ari kuchata, asina kumbondiudza. Zvikanzi tatotanga meeting yachona nhasi. Titori chichi but ine gurupu ragadzirwa maybe muchaedwa achakuudzai. Haana kumbondiudza aiwa vakagadzirira muchato wavo, vachiita muchato wavo vachigadzirira, haana kumbondiudza. Murume wacho ndiye ndangotaura naye. Murume wacho akati imusiyai, ameno achazokuudzai kana zvadii, kana aida kuti akuchata asina kukuudzai, ameno. Saka uri musi wechitatu achifanira kuchata musi wesitatu, ndopaakabva azondifonera
Zvikanzi mai mwana zviri sei? Tatitaura pai ndiri kuchata kaSaturday. Ndopanda kutosika paenda kunyepedzera kunge ndisina kumbozvinzwa. Ndikatori kuchata Saturday. Zvikanzi usade kunyepedzera ushamisikaona kuzvinzwa. Ndikati kondozvinzwa nani? Because you are best wangu. Kana usina kundiudza iwo zvotora kuti vanhu avambondiudza vanongofunga kuti kuziva. Ndakudzwa niwo but you are not saying unondizanza sorry mwana wamai pressure chichi. Ndikati aiwa I'm happy for you. Then ndiripo ndaitova best chichi ndo wanonoka kundiudza ndaitokutengera something anibode kunyepa ndokutumira. Ndafara zvikanzi aiwa ndakatozona kuti bangu rako kusanzwa kwacho uri kutoendera mberi but choti tichasiya hapana takanonoka dai takasiya kare. Saka izvozvo ndo zvatakutongoita. Ndikati aiwa wagona. Zvikanzi saka chinzwa manje kashamwari zvinhu zvese zvese zvakarongeka but madrinks ari kushota. Saka ndikazvoka pamadrinks apa. Nguva iyo zveshuwa ndatomati alright. Murungu wangu akauya ndichaenda kunokusendera kuPick n Pay. Ndiyo tabasa mwana wamai yangu chichipai. Pazvapera. But ndakuzogaya ndichigaya ndakazvibvunza kuti nhasi Wednesday, Friday, Saturday muchato kuSaturday. Dai madrinks anga achikwana ndingadai ndaudzwa dzimwe pfungwa dzikamboti obvious hapana paizombochata asina kukuudza. Dzimwe pfungwa dzikati kubata akambogadzirira sei kwese uko kubagadzirira asina ndotsva. Ndobva ndachinja. Ndobva azofona kuma5 zvikanzi koma azodii ndikati kuzonotarisa muchikwama mai mwana kuona mari wakandiisa kupi. Ndandisina mari paya ndasina kumbozviziva zvikanzi usadaro Mwari. Usambodaro. Ukadaro shamwari unaenda ndatotemba iwewe ndikati manje pamwe dai wakandudza kana last week ndaita plan but anyway ndozviripo zvanzi alright. Ndobva vachata paya wabva toita makorokoto vachata vapedza ndofunga 1 week. Ndobva mama manje mai vake vakutaura nini mwanangu ukada kuya chitoro danze yenyaya dzadzipedza kamera dzakadai so saka unofunga kuti inini ndopa unomanikidza vanhu kana vasati vandipa chigweru chenyaya yacho. Ndivanhu vanofambisa chivi yakaipa imini. Saka unofanira handiziti kune nyaya yamufundisi taitaura pano. Kana musati vandipa chigweru chacho ndinoyana chose ndisati ndapiwa chigweru. Mirira kachigweru chacho kana chaona ndigozokupai. Ini handizvizivi kuti pane nyaya iripo yatakatanga yamufundisi yekuti tiri kutsvaga baba. Taure navo. Auzi hatizvizivi. Izvo zvokuda kundimanyisa kunge munondibhadhara izvozvo ndo zvinhu zvakaipa asikana musadaro vedu wedu. Ndo zvakaipa. Inini kana munhu akaine nyaya yake changu ini ndozomboita follow up ndichiwa. Kana ane free anouya achindiudza. Kana akati handisati ndari free ndingamumanikidze. Ndingamumanikidze. Une pamuromo kana tokubloka motya matibloka. Motya matibblokera chi. Sho ndinganomupinda mumwe munhu kuti naiwe ndozviziva nyaya iyi takatoimirirawo tese. We are waiting for it. Ndatomirirawo nyaya iyoyo. We are waiting for that. The same way andakamirira nyaya yekwarare iya yemasocial workers yekuJairos Street. Because kune kwandakaiisa nyaya iyoyo but tikiramba chingoti mazodini nyaya iva tisati ndakavasabmita nyaya yacho ndakavapa mazodini ndichakunge ndakunetsana kumasuri. Sadaro asikana. Maifundisi varipo but mabamufundisi asati avabata. Mabamufundisi vari pavatataugana maifundisi tonoti vanoregererana here. Handizvo. Ndira ini mberi kola. Udisappointa nevanhu vepano chaizvo. Tangu vanokubhadhara mari tichifambira nyaya dzacho. Taura henyu kona. Alright. Saka muchato wapera paya mama ndobva vauya zvikanzi mwanangu uri sei? Ndakauya kuno makumbo ari kurwadza. Saka ndoda kuenda kwadhokota uyu mumbi yako uyu. Hamino zvimemberero zvavo zvavaita izvo mari hadzisi kuti ukwana vangu vaine zvikwereti chichi. Saka kana uine mari mwanangu nditumiriwo ndiende kwadhokota. Ndakabva ndanyatsogaya fast ndikati ndiye avatuma kuti mama endai munoti zvakati mupiwe mari. Nguva iyoyo bandatorama ndikati mama pamazuva zvinoizvi zvakandiomera handina mari shuwa zvikanzi alright mwanangu rega ndione papa mama ndauda kudzokera zvangu kumba ndakauya kuti ndinorapiwa. Ndakatoona kuti vari kunyipa vangu vakatouya kumuchato. Ndobva aibata foni zvikanzi une shuwa kuti ungaudze mama kuti hauna mari kuti uende kwadhokota vachitaura kuti ndiri kurwara kanjani ukazonzwa kuti vafa. Sisi Melika zvese zvakaitika back kumashure zvokuti havana kuuya kurufurwa mai vangu zvakabva zvadzoka nguva iyoyo. Ndobva ndamuudza ndikati 1 iwe usati andipenga ndisidofu ndiwo wavatuma iwewe kuti endai munomukumbira mari because ndaifanira kungendawo pamari musuye yemadrinks ndikazoti handina. Ndiwo wavatuma kuti endai munokumbira mari yekuti muende kwadhokota. Ndikati handina mari. 2 handivhunduke rufu shamwari panyaya dzerufu nditori gafa. Because ini ndakafirwa namai vangu ndikafirwa nababa vangu.
mai vangu akafa ndakatarisa kudai. Saka usafunga kuti kune munhu achafa achazondivhundutsa. Never. Usatombofiwa wakazvinyepera. Hauzivi pakavigwa mai vangu iwe. Mai vako havazivi pakavigwa mai vangu. Une shuwa zvauri kutaura. Ndiuri kutaura udaro ndikati ndiri kutokuudza manje ndakutokuudza. Zvikanzi ora ndoba akatafona. Ndoba andibhloka panendonotora nemurume wacho. Svika nemurume wacho ane pamuromo ichichi handimuziva kuti ane pamuromo munhu anogara achingomarana nevanhu. Ndi munhu waitowirana naye but arinazvo matomarana siyana inazvo. Indika naizvozvo kunzi mama wanda kuenda kwadhokota ina musimbozviziva. Ndikati ndosaka ndisina kutumira mari. Ndakaziva kuti ndiye atuma mama kuti endai munokumbira mari. Chazondirwadza ndechekuti akundiudza kuti vakazonzi vakafa nhasi unonzwa sei wochitaura kuti wana mari. Ndipo ndikafunga kuti saka ufunga kuti kufa kwamai vako iwewe ndokunozondivhundutsa inini. Indakambofirwa namai vangu. Tizonzwa ndakufonera kwewo uri kuti tuka uri kuti tukirei. Ndikati kutuka zvikanzi hanzi naedna wakatuka ukati so. Ndopa ndikabva ndatovaudza ndikati izvezvi ndira kuti mutondiudzirawo mamai vava kuti ini ndiri seni zvangu ndakazvimirira ndinotori nechigumbu chezvakaitika kare but ndakatongozvisiya but mwoyo wangu uri kurwadza. Vakazofona vakachema mama vakati sori vanhangu handina kuziva kuti zvakaitika kudhara zvokuitika. Ndofunga kana vangu vatofunga kuti vana ava havasisina kana basa nazvo but sekuru ndakanyatsovaudza zvese zvikanzi naiwe makore esaya. Ndikati sekuru hazvinombobuda mupfungwa dzedu chazondirwadza ndechekuti munhu angauya achindiudza achibhraga kuti hanzi vakazonzi vamuka vakafa unoita sei. Isu vedu maipa vakamuka vakafa ivo vakambofundwa kana kurufu kwacho yako vakauya. Ndopa handibhloka sisimeri izvezvi ndofunga 2 years hatisi kutaura tese izvezvi. Unodei kuti munhu akakubhloka? Munhu akakubhloka inoti good riddance to bad rubbish. Anenge akakubhloka ichimwari wako maita henyu nokuti vamwe vanhu vanotouya nedisturbance mukati moupenyu hwako kutaura chokwadi especially hama idzi dzinouya pamwe chete tichonyara kuti tovaudza chiti kudii hama handiona but tinovapindura rafu kusonzi nerafu but kutaura chokwadi gaizika inini zvangu personally I prefer mutogwa pane hama idzi. I prefer mutogwa because izvozvi muri mutogwa tiwirana udatika konana tokokonana totukana kuti woita zvapera hauna chekuzoti munoziva kuti hama dziri dangerous. Hama dziri dangerous guys. Hama dziri dangerous. Vamwe makuva akawanda arimo mumhuri menyu ndehama dziri padhuze guys dzakaita temba around nevanhu ivavo. Mufunge spirit of godo, spirit of jealousy, spirit of witchcraft kana ichinge yabata munoshamisika guys. Munotoshatira zviri kufamba sei. Vana vemunhu one nokuti kuroyaka kuti munhu anenge achitumira zvinhu zvaashandira iwe ongotora woti kwai uyu haana basa opfeka asi mangwana munhu iye akanzi arohwa nedhudhulu adzokera South Africa nomuti kwai idai kwamaifadaira kwamaizira madzenyu but ndiwo aidya mari yacho. Hanimaona kune vanoitawo maprojects kumusoko ekuvaka hama dzinoita kugarira neko kwata kutovengana uchivenganira mari kuti ndipeini handiona ndipeini inini ngaive kwandiri ndipeini kuita kugwidzana mari idzo dzokuti vakubire iwe vakuparadzi but unenge uchitozama kuti uchita zvinhu zvako kuti vakuparadzi. Hanimaona saka hama dzakangoipa kutaura chokwadi vanhu veukama hatina hedu chakanaka chatinotaura chokuti kudini ringori godo ukachida kuda downfall yako irimo mufamily mako vaudze maachievements ako usaudze hama maachievements ako pavanochema nhamo chema mese chakatichema navo kudiaspora mazano wakaoma handisi kushanda veduenda izvozvi pamondotiswa kumusha uchingodaro nokuti kutaura chokwadi chemuchema havadi downfall yako ndiyonenge vachita downfall yako kuita kuedzokuseka chokwatedza hapana apo uri kuvatumira mari vari kudya black tax iblack tax yavanova kuafrica kaiyehamaiti black tax unongozojoinira 7 8 9 ugovesa mapolisi yako uchitidzwa kuti kana vakanzi vafa kudai dambudziko rako rigatise mapolisi kudai but vane vachina basa nazvo chibata mari achikudza kuti tigadzirira rufere isu tigadzirira rufere iwe uripo kachabhadhira posizva kuti kana vakafa vachidaro torouya pauri. Saka dzimwe nguva guys dzimwe hama idzi dzinokudisturba peace yako you need to block and delete. Hama dzinokudisturba peace yako sezvatinongoitawo pano kuti munhu wese anouya achidisturba peace yako guys ndosaka pakaiswa block button handika nedelete button. You block and you delete. Unobva kukanganwa munhu iyeye zvachose uri kuzongokangama munhu iyeye zvino zvakafanira nehama dzedu idzi
dzimwe dzotodzoka mukati meupenyu hwedu kuda kuzoongorora kuti kurarama sei kuti dziwane kufambisa guwa bepa kuntoko. Dzimwe dzinodzoka dzizokurarama uri kurarama sei kuti dziuye kuzokupedzisa. Anoona vazhinji right now muri kufamba muchikamina makumbo in conclusion guys ndakuda kunovhara because anambovarana kudzira pakubasa anamborara but kana ndakamuka ndikamuka ndichambotira kuvatsvaga futi mufundisi vaya futi zvenhasi havabatiki zvokumanya kana ndakamuka ndogona kutsvuka because mangwana ndichienda kubasa mangwana manheru sikuenda nhasi tichienda mangwana manheru. Vamwe venyu muri kufamba pakadai makaroiwa makumbo nehama dzakatokora gumbo pawakapfuura napo uchidai hama ikasara ikatora ivhu kudai ikaenda nevhu kwayakaenda nevhu rikandogadzikwa kudai hama. Vamwe venyu right now ukaenda kwadhokta kunonzi hationi chinhu kuti chii chiri kufamba mumuviri mako. Muviri unongorumwa unongofambiwa nezvinhu kwai chitama icho chafamba chii chinofamba mumunhu chakabvepi chinenge chakabvepi chakaiswa nehama. Unotoshekutonenge wakaisa chinhu chinepai vanozvifambisa sei munhu anenge achichema dhokta anoti hatine chiri kuzoona isu hakuna maexray hakuna chiri kuonekwa asi unorumwa une kuchirumwa magarisai uchingorumwa ushuya kuti kwai ndaimbori nemwe hama yangu so tichikura so kwaive nevamwe nemwe hama yangu so hama yedu yangari hama yamai vangu mbuya yavo vaigara kubva kureti foko anomaona mbuya ivavo zvavaitaka handi handisi kuti vakanga vakazvanya vanhu mheno hatisi vadiki kuti vakadini handisivi vagara chikudai guys chero vachidya pane kwazvikotonaura chero vachidya chikudai kusvikira vafa chikotonaura. Saka tidaenda kugara chikuti vanotonaura chikwavo kuvari kumbotonaura chisingatipeti vanenge vachitonaura chingodzura chii. Saka taitongotiwo tichitaura toga chaizvo kungotaurawo muchingoti kasakazanya madzimambe zvinenge chingovava chikudai vaibodai kuchaziva kuti vakaiswa ndivo kuti ndivo vakaisa zvadzoka hauchazivi kuti zviri kufamba sei guys. Kutana kwenyewe makumbo chedu chekumakumbo chetu hauchatofambi hauna makuru atoshamisa kuzunga makumabva wakudai nokuti ma60 years chetewo vana qualifica vanosikipa kudai ma60 years asi makumbo chetu kugara pasina icho unobva makumbo akachita kunga anofamba zvino kunga anopisa kunga anodini hatika hapana chinenge chiri makumbo kwadhokta vatasa hamuna chinhu makumbo anoona blood flow inofamba zvakanaka zvese zviripo but makumbo chetewo kukwira masteps kudai so hatisi kutaura hedu zveweight kukwira masteps kudai makumbo anotaura kuti pane zviri kuitika anomaona asi ndoziva kuti wati vakapiya pfumbu yacho tiyo vaita zvokurapana pawati iwe unovaziva close ani mashona so unoshaya kuti guys zvinofamba sei. So vamanohwa misoro isingaperi musoro unongotema uchiye kuti musoro uri kungotema musoro uri kutema chii. Kune munhu akakubata usiku wakabata kudai uveti umwe wakatorota guys umweni wakatorota utaroti ndamse chimunhu achitobata musoro uchiya kuti hadza dzakazirove wakatouya akabata musoro kudai akadai musoro kudai izvi musoro kuri kuchikudai unobva musoro usingaperi musoro usingamiri handi mazvona uchiya hama dzimwe dziri padhuze guys dzimwe dzinenge dzitori hama dzepadhuze dzinenge dzichitoita zvinhu izvi asi zvekutaura it might be zvekutanhaura it might be mekudzizivira ndizvo hameno anoona kuti vaitanhaura ndizvo zvaraameno kuti chii anomaona misoro imwe kuti kuenda kwadhokta masikani hauperi kwaita vanoita bleeding kensa wataiswa hakuna kensa chibereko changu chiri right asi everyday munhu asara ari pale nekubleeda hana mafibroids chibereko chii chikukubhirisa dhokta asvada kuti azoshayakika chekukuudza ke dhokta anoramba chozokututira mapiriti angushamisa kuti newe netai ibhoida kuguma unozama haangazogoni kudaro hanomona wozokudza chibereko chake chiri right hana kana mafibroids everything is bo saka chii ropa riri kubvepi vazhinji vanotiroya vadikanika ihama dzedu ndo dzinotiroya hama dzepedyo apa unorota kuti unoda kuchidla wozvibvunza kuti munhu ndatichidlei unenge uchidlei ne chaunenge uchidla wakabata chii. Munhu vanhu vanodyisa vanhu vakabata
kudyisa vanhu muchidyiswa nyama dzakusanganisika zichidyiswa uchiya kuti zviri kufamba sei hama dzedu ende mukazviona kuti varoyi ndivo vanokwegura guys kana uchida kuno tinochembera kusvika na 200 years 100 roya unotanga kudzurwa ndiwo kumusana uri upenyu uripo uchikogwecha varoyi havafiri zvekumumanya hanimaona uchiya kuti varoyi veukama zvinode ine hangu nditoprefer kuti sometimes mutogwa is better hanimaona because mutogwa ndikuzati tatotukana tatopedza totobhlokana hama tisatobhloka hedu chinini pati vanenge vachitongoganga vachitongochinya nekuseri vachidai umwe nanhasi ukamubvunza akachawa bhurugwa pawaya nanhasi ana mwana bhurugwa pawaya mamiskereges anzwa bhurugwa rakaitepi rakatogwa nani rinenge rakatogwa nehama kwete vamwe vanonga vagerwapo kuna vanhu vaimbomuka vagerwa musoro wobvunza kuti vagerwa nani usiku wakavata shuwa munhu apinda nepayari kugera varoyi vanenge vachisaidizamo mai mwana vanhu veukama vanhu veukama vanobatira vamwe mushonga dambudziko renyu riri papi munombodei chaizvo chaizvo what exactly are you looking for munodei chamuri kumbotsvaga chii munodei because zvinhu zvacho wamuisa mubhodhi ari kufambiwa makumbo wacho wagadzira wasota hatika ropa rake ari kubuda uchada chimwe chii chotochungurudza munhu mupenyu kusvikira pakadaro uchada chimwe chisaka gaizi hama dzedu idzi gaizi amen asi ini hangu ndakapa upenyu hwo ndakazvidzidzira kuti ini ndongozviraramira hangu najehovha mwari wangu ndivanongotemba navo ndivanongorarama navo kana unongoitawo chii chekupinda gaisi kuitira kuti ukawana ukafa unongovigwa nonhu ndiyo hamushamwa dzavo dzokuchechi izvi hama izvi zvinonetsa vamwe vanenge vatera kuzoniya chitunha ichocho chirimo mukofini imomo hanimaona saka zvinonetsa vasikana kutaura chokwadi nyaya dzehama idzi zvinonetsa asi dzakakwanagirwa musoro nemunhu wepedyo dzimwe unotoona zvimwe kutozviona chinudza kuti munhu ane kugera bvudzi repachuya anenge achiridi bvudzi repachuya anenge achiridi ukavapa kuti exactly chiedza ukavapa mari inewo kuchigayo kudai mari yakutogwa african juju yakutogwa mari yawambochinisa kuchigayo hauna mari chigayo yakudhivhetiswa yakumbotanga yafura nekwasekuru tasvu yakumbotanga yafura nekwasekuru gumbo jena handimaona uchiye kuti saka vanhu ava problem vari kumboda chii vanhu vedu vanhasi vedu eka zvakaoma kubva kuvana vemunhu 1 masisters edu kana kuti vaning'ina vedu havasi kugutsikana vanotoda kutokuona kuti pasi vanofila they have this sense of entitlement they have this sense of jealousy ravanenge vanaro mukati kuti uyu ari kudai zvangu kudai kana ukatsvaka murume wako anenge arinani ari kuwana kumba utori enemy unofanira kunge uri munhu asina anotambura anogara chinda kwavari uchinokumbira vachikuvhairira vachikukamurira shuga ukaita zvokuti wendi wakuwana zvokuti vakamurire shuga they don't want avadi asi mwari gaizi anongochengetedza gaizi ndogara chikuudza kuti tenge panguva yamunenge makavata iya yatovata usiku yaya ndino kuti munhu anenge akati rambo kudai akati gumbo kudai haatozivi zvaanenge akatoita mai mwana umwe ndopaanenge achitora kutengesewa paya umwe anenge asingatombotiira ukasvika ukatomuti hehe hapepuki hanimaona vanenge unenge uri mufananidzo werufu zvinoitikawo zvizivi vazhinji vanotoganiwa ipo paya kutoganiwa zvokosoramba zvazvo because mwari vanenge vachidi vachiprotecta hanimaona saka varoyi veukama ndo vakatowana kudarika varoyi veutoro because voukama anoziva kuti unodebetegwa uchinzi kudini izvozvo ndikati naimi mai venise makakwira pandiro mungandiro yamondisamotangira papi hamukambowanipo kutangira mukambopazivi izvi ndikati kuro yedu zvakiti uri madhive kuti tikugara madhive yacho yakawanda mbizi yacho asi mwoyo inodzimbo dzakawanda inodebetegwa uchinzi kudii haumutozivi wepangu ndiye anopedza nei chokwadi so tine hama dzatinokamba nadzo vedu tine hama dzatinokamba nadzo ndiripo ini sisimelika kutaurira pasi kudai topic yamatanga inondipa kuti ndiswere ndiri pamusoro pemba wozongoti watarisa hama idzodzodzo dzaunongochiitira zvakanaka misi yose ende unongochiita nemwoyo wako sisimeli wose wakaperera uri kutaurwa nemukadzi uyagwayo ari kuchengeta hama dzekune vana vake unenge uchiita nemwoyo wako wose wakaperera pamwe uri kudzosera kuappreciata muri kundinzwisisa muri kudzosera kutenda
kuti rega ndiite zvakanaka nokuti tisi tese tine mwoyo wakashata. Asi ndini ndine mubvunzo wanotinetsa ndokuti kwaiwo zvauri kuitwa zvakanaka iwo unozopa aniwo zvakanaka. Muro yagutsikana. Muro yagutsikana. Haugutsikani asi mubvunzo woti kwaiwo hauzodiwo here kutendwa kudzoserwa kutendwa nokuti situation yeupenyu kaini kana riye hama sisimeri ini ndava right zvamuri kundoona nakadai chandakadzidzisa vana vangu ndokuti uri pamurume vakaimisha nokuti musakarelaya kuti mai vafa mainini munin'ina wangu achachikuona dzidzai kushanda nemaoko. Sisimeri vana venyu ndakavadzidzai kushanda nemaoko. Dzidza kuzviitira usava munhu ari simpa anoda kunzwirwa tsitsi nokuti ndakafirwa mweya wokufirwa unherera. Sisimeri waivapo kare kwaiva nevanhu vanga vane rudo. Iko zvino ndatidzidzise vana vedu kuti kana uri nherera ziva kuti maoko anoshanda, pfungwa dzinoshanda. Iva munhu ari spiritual pafinance yako, iva munhu ari maboundaries. Usati zvese zvauri kuita unongoudza hama sekuru muri kuenda dai ndakatenga kwakugara azvakadai hauzivo kuudza mwanangu nokuti ini mai vako handipo. Saka kutoudza vana chokwadi kuti ndiya zvanzi yangu munin'ina wangu pane boundary iripo mwanangu. Zivai zvamunoita neupenyu hwenyu nemari dzenyu. Ive vanhu vari spiritual pamari finance. Simeri kune vanhu vari evil wakabuda naye murumbi wochibuda achibudawo ari evil zvokuti unoshaya kuti wakamutarisa sokuti kuti asi ndakakutadzirei iwewo ndakamwa zamu iwewo ndakamwa zamu rimwe chete newe. Sisimeri ndine mubvunzo unogara uchindivu unondinetsa kana ndikafunga usiku ndakararaka ndobva ndati ndakambonyanya kukudii ndinozama kukutaridza rudo asi haoni. Sisimeri hatozvioni. Munhu ari kuti andisimeni madzokodza pakati maini navasiyama ndati maini navasi mai chero zvikaita sei. Mainini vanomuka usiku vachinamatira vana vavo. Mwari dei maprotecta vana vangu dei maona nhiyo dzangu. Mwari wangu anangwarori hapana panozomboti mwari vana vasisi vangu vaya varukoko. It's a lie. It's a lie. Vanonamatira vavo daily siku nesikati vanenge vachisa pavanhu kutsainira vavo. Iwe rako zita you it's hardly there. Hakuna ivo vana vedu avo vasisimeri vese vatinawo kana une vana vako vaudze kuti mwanangu ukashanda chinhu chokutanga iva nepakupukagara iva nepolisi isingatembesi vanhu musoro mangwana. Ndisakamuviga mwana mai vake vakafaisi ndisakamuviga mwana ndisakachengeta izvo. Iva nepolisi mapewo muzviga. Iva neprogram yekuti vana vako vauri kuzvara nemurume wako kana vana vako vakaitiswa neumwe murume zvakakaruzeva kwakuponosiya vana vako vane pokuisa musoro pokuti hakutukwi mangwa. Sisimera kuti isina hama kunzoko murundinzwa. Hakuna kana one ndine situation yekuti ndikada kuivhura panapa munoti maivenesa munopenga iri kuitika mumuri medu. Hakuna hama ndoda kukudzai bheji kudai chero wakaita mwana ezamuyo handizivi kuti mweya wacho wafamba sei. Masenchuri atakakurisa akazvarwa kuma1974 zvaiva nane. Sisimeri muri kunzvizwa. Bamukuru vaigona kukukumbutsa nemwoyo wese, maiguru vaigona kukubata zvakanaka nemwoyo wese. Kwete iyi generation yatava iyi hakuchina. Vanotogona kutouya kwauri iwe vachikudza nemai vako ngo vakaipa vakatarisa kuti vana vangu vave neupenyu hwakanaka. Unoti inini Musisimeri chikurudzo chanodza vasikana vese vari pano madhairesi kana une upenyu hwako rongera vana vako wobva wavadzidzisa kuti vana vangu maoko haagariri magaro. Maoko anosimba kutosimba kushanda kuitira upenyu hwako. Dzidzisai vana vasikana venyu kuti musangozvara kana una miriji yekutange yarema chengeta wainayo nokuti hakuna achazotarisa vana vako apa. Mbuya bva vanenge vasisipo chaivo the original mbuya. Vana mbuya vari kumazana vaiti Sisimeri muruzwa ichokwadi havaiti kana kuti rega ndiramirisa watirona vako kudii kumboko kwamutare rega ndinotarisa hakuna kana hwana anoenda. Vana vanotoona chinyonyo anenge atorwarirwa nemwana ndototsvaga nebha. Ndinokubvunza ichokwadi nebha ndionerawo muzukuru wanga anzi atinza zvakanaka mwana wanga Sisimeri hama hakuchina. Ini ndiri kuzviexperience ndane makuru ndichizviexperience ndobva ndavhura bhuku ndakaisa maboundary. Murikuzvinzwa boundary ndobva ndaudza vasikana vangu kuti hey girls
ene muno panze patepi mutore mvura patepi yepanze iyai yepasinge yemasinge yatowachirai ugeze kumeso kwako uvhunde maziso ako ai uterere uone utore iyo kubvisa nzeve iyi utore iri chiri chipene unasobvisa unditerere hakuna achakuonewo kana dambudziko ini ndisipo ini mangwana. Saka the best way, work for yourself, build yourself, be strong for yourself. Ziva kuti ndine boundary, yes ndigo, ndimai ndisisi ndimai nini wa mama wangu, asi ndika boundary kandinako navo. Asi vakange vachiuya kuona vachikuda nemwoyo wese isa boundary, uchitarisa. Nokuti havazokupi rudo rwauri kupa mwana wavo, usazvitarisira izvozvo nokuti unorwadziwa. Unorwadziwa chito 50% yeri kupiwa mwana wavo, ini vandiona nokuti mai vangu vaivaona idiya hazviko. Zvakatosarira izvozvo. Vana Shakira vanofanira kuziva kuti mai vedu vari kutotishandira isusu ndatosimba kutedzera kushanda kuri kuita mai vedu kuitira mangwana. Nokuti hakuna achauya zoona Shakira. Hakuna. Kuti waitei haachozonzi akaemedzwa namai ake aispoilwa. Vaispoila vana seri sisi mene vanhu vapasi apa kunotaura zvakawanda. Unototukirwa nevana vako ivavo. Ya, pakaipa. Wadana vabedisa. Pakadonha vaibedisa. Ari manzwa akagaisa. Mainini ndoga ichingodzokoresa vanini havasi mai. Ndosaka vana varungu vachiti immediate family. So yes, ndisakuchinzi kune ma-extended families aya madhimatevha whatever. Handimaona. Hanzi ini ndoisa rekodhi nepapi kuti ini ndikufa chii. Ndisi kunzwisisa. Hanzi yandona. Hanzi ndoisa rekodhi nepapi ini ndikufa ndichifamba mai avo vakure varevesa kare. Namba dziripo idzoka ndachida kufona. Namba dziripo idzoka ndachida kufona. Fona. Makutoita kuti nini ndichiningirira. Kana vada kufona here guys, kana variponoda kufona ndinogona kutanga zvangu zvokutoti ndibike tozogorara topedza kubika. Kana varipo vanoda kutotaura. Mai vangu vakasvika without Rome, mai vangu vakasvika mukufa without Rome, any of my siblings, rest in peace, mamona. Namba yakapinwa, ndadaisira nhingikire uraichikaitipisa, ndadaisira mupo nhingikire. Ndokumbiro guys vanoda kusa namba vaisi ndenda kuti ndo kitchen ndakutoita ndichitobika muchifadaya mudurure alright. Vanofona then ndakutoita tochitongoita dhinde kuti ndakutobika ndochitongova chaka1 ini mutotomira kuti hope sawi ndichimira at least handisi kudzokera kumbasa saka bo then ndimotakura foni tindo kitchen ende ekusisimendisi kitchen tinobika ikokoko tobika tichiita nyaya right. Tichitobika kuita kuti kana ndozongodai ndonovataka ndikasadabika usavi vana vanongomuka vesa raisi muraisi kuti wobika muti vaziva zvedhaiti ndakamira ndisiye zvaudifenesera kuti ndikati siyai muzotopinai ndigodla asiri life show mafashion control right. Isai ningikiri guys, isai ushu thanks Tandi, thank you Tandi right. Iyo namba is fona items. Iyo Facebook sesingaiti kuti kati vanhu madivina art kamuchire makosi. Tukufara hangu ndikuona message kuti zvinhu zvasvika pfumba zvakanaka ndandatenga zvinhu zvinofa kuSouth Africa uko zvinofa zvakaenda nashimburesi naifunga kuti zvichafa ndakatuma shimburesi kuti zvasvika zvese zvakanaka. Fara chaizvo. Hello, Kola. Yes, Kola.
Mari sei Ndiri kutoka jani. uri kundinzwa mushini if1 Kudzotaurapo. alright angatangoti tingokurudzirana yedu nyaya dzehama kuti hama hatina zera nadzo inini hangu handina zvakawanda major events that happened in my life but ndingorino some few instances ndichingokurawo ndichizoona kuti the only antidote is to not kupa mafeelings ako ese kuhama uko saka ndakakura ndichingozvitraina kuti mafeelings angu ekuti hama yangu zvikazoti hama yangu first inini nditori nemwoyo wekuti ukanzwa vhurwa nawo vanotoshandiswa kuti mune mwoyo here wamugana kuti hamuna just because of ndakangoziva kuzvidzidzisa ndiri mwana mudiki kuti hama yako there's nothing there. So but recently ini ndiri last born imba medu kune first born musikana mukomana akashaya wandu akazondisira zamu ndiri last born. So first born pandakauya kuSouth Africa kunokwa ndaingonzwa ndiri kuno kuSouth Africa ndichingonzi anogara achitaura danzi vakaenda ikoko kuSouth Africa vari kumbonyatsoiteiko ikokoko hapana kana chavakamboita handinozwa kuti tisimeli mostly isusu patikauya kuno kuSouth Africa mabasa edu it was mostly hand to mouth and tisina kana masavings mamwe ekuti hanzi unonzi wazoita major properties kana kuti stuff but we were well you understand saka zvakatitorera nguva like myself zvakanditorera nguva inini kuti ndizonzi later untingoti maybe 15 years into me coming to South Africa ndopandikazotangaona kuti upenyu hwangu hwakutorawo shape ndotenga useni stuff but panguva icho iyoyo ndaingonzwa makomo ndakadaro kuti havana kana chavari kuita ikoko kana zvanetsa ngavadzoke asi you find out kuti during the time kana ndiri kunoko ndaigara ndichitumira vanhu mabhegi hembai aitidzoka ndiani ivo sisambira avo ndo vanenge vachitaura kuvanhu kana kuti madhays mamupa vanga variko vachienda kafumba kwedu isu vachinoti ivo vari kumboite chiko iva vari kucape town ava vari kumboiteko hapana kana chavakamboita havana kana stand vadi kungotoka iyo vanga vana stand yaita muzimbabwe exactly ndo billion dollar question iyoyo nekuti nanhasi ukada kuti ivo vanozviti vakanga vakarongeka but ndakutaurira sismeni kuti since vakarorwa mwana womuhombe ane 25 years vachiri kugara muka 2 rooms pastand pavo havana kubva vambodevelopa havana kumboita sei mukaona culture vanokugarira ini munozorora ini kazana anozvita akanongeka but anyway obviously but hauzoclaimika munhu zvinokuitei hapana sarukuita saka inini because of ndakakura ndakangozvitrena kuti mwoyo wangu uyu handisi ndakambobatirira kuti ndina stesi ndina mukoma ndinani handina mafeelings for those people wakafa mwoyo iwoyo kwete ari kunoko kwandinaye tinozijobhika kwandinaye kujobhika recently ndakamuudza ndikamuti ndida kunovaka ine stendi yangu ndamuratidza uchiti ndakara uchipindura ndakapetaura kunzwa alright stendi ndikanza ndangomuratidza ndikamuta tinoclaima kuti tinodanana but ini ndinozviziva kuti hapana rudo saka ndakati vandamupa picture izvinhu zvandaunoita ndakati ndarono vakakustendi kwangu uko chichindopinda ndinayo isosososo kurwirawo kwangu kwandakakwemurumi wangu ame mwana statement randakapiwa zvikanzi unozoenda ikoko kuzimbabwe ikoko wasvika ubva unoti hausimboambi ndikati what saka vanhu kungoyeuchisana kuti wavo unoti vemurumbu havasi saka inini manje zvandakaita manje ndakabva ndatanga kutora hama dzemurimi wangu ndo vanhu vandinoti hama dzangu asi handizopindawo nemwoyo but ndakangoti I'm just going to adopt nadzeke murume wangu vanenge vane musoro more nekwangu saka yes I have come to realize kuti vana dzekuti hapana zviti hapana ndisapinde nemwoyo zviri kuhamauko ndo zvanaida kungozvicontribute hama iexperience yeumwe muri kuona guys muri kuona kuti nyaya dzese dziri kungorerekera kupi dziri kungorerekera kumasiblings nyaya dzese nyaya idzi dziri kurerekera kumasiblings nyaya dzacho dzese
dzikurerekera kumasiblings. Muri kuona kuti kumasiblings kune nyaya guys. Muri kuona kuti kumasiblings kune nyaya. Hadi muri kuona kuti kumasiblings kune nyaya. Nyaya dzese dzinotorekera kumasiblings ikoko. Ndo nyaya dzacho dzese. Rekana kuti mwada kufona guys. Right, I don't mute your phone, Baba. I don't mute your phone, Baba. Right, if I don't have phone, guys. From that phone, 19. For that phone, 19. My family dynamics. Let the other my family dynamics. But easy. Who wanna eat who quits, guys? It's who quits. No, that's not Lapuno, UK. It's who quits. Who's on our kids? Idzi huku ndizatoda kuno kuUK uku idzi. Kana ukatenga huku iyi kunonzi ndo broiler rekumusha. Rera munoti broiler rekuZimbabwe iri. Ndo rinenge richinzi broiler rekumusha iro riri. Huku iyo inodhura zvisingaiti huku iyi. Inenge ichinzi 60 pounds per kg. Per kg. Iyo huku iyo. Inenge ichinzi yakabva kuAfrica here. Kuda yakakwira ndege ikauya kuno. Amen. Pin number yakapinwa apa. Namba yakapinwa apa. Patinodhura naiwe huku ndodzatangohla hedu anyway but inodhura kuyo iwe. Right, fona iyo wada fona iyi namba dzakapinwa pazasi apa. Wada fona itu. Kwai chii ndo zvinoita misisi yangu iri kuUK inoda kutora mubereki kunge vake nekuti mubereki. Aiwa, manje imwe problem iripo manje ndeyevanhu vanozviti vane mari. Iyi timu riri kudiaspora ngatiudzane chokwadi. Kune timu rimwe riri kudiaspora. Nekuti riri kudiaspora ndo rinotengera namai chingwa nechi. Dzimba dzevabereki kupako ndo rinoda kutora. Rakatotembera kuti noti nini imba iyi ndiri kutebhadhira mareti. Ndinotenga chikafu pambepo dzinosapota mai. So mai vakafa ndochinjastarisa musika mangu. Kunewo timu rekudiaspora rakadaro guys. Ngati imwe muripo ngatiudzane chokwadi. Andika ngatiudzane imba yabereka isi yako. Chero une mari. Andika chero uine mari iwewe kudarika vamwe vanhu vese pamba kwenyu. Asi imba yabereki haisi yako. Hanzi eZimbabwe iri ndizobva kuZimbabwe iri kusuwa ishuwe. Anmona ishuwe. Huku iyo ndakataka kutozitenga huku dzindakauzwa namagushu. Kubva ipapo kuzi ndaingoita zvemahadhibhoti ndaangotenga idzodzi. Vanhu vari kudiaspora siyai kahunukire kuti nokuti mune mari guys munonamatwa kumafamily uko zvokutodaro. Handisika zvokutodaro mobva mati kwai nokuti ndinoitira mai zvese munoda kutorera nevana. Handimaona dzimba siyai kahunikako zvakaipa siyai kahunikako. Eda katimboedawo tione vatiri kutira kueda. Hanzi modzitenga kupi kuAudi. Hello, Kola? Hello? Hello? Yes, Kola, tokunzwa? Yes, Sisineli, mina ngita kundokufanira back neimwe number iri connected kuma airports ndiri pabasa. All right, sure. Yes, chibata una ndinonzi Sisimeli. Kwete Sisimeli. Ndinonzi Sisimeli dongo.
inonzi huku iyo sisi inodaka inonzi iyi huku confed inonzi confed hati ndizvo inonzi confed free range vanoiti ndiyo confed free range inonzi confed ritonge broiler rekumusha chairo chairo ritori zvaro broiler zvaro ritori broiler rekumusha chairo chairo zvaro avari kuramba kukwira moti chichibitika matsarikatitotosa matsato at least ndinosinyatsokuva kufadai aufadai because makana handinyatsokadiki basa ndozongomukachiuya futi pano padai saka ndatogona gaibve ndatongobika zvangu kuita kuti confed kuitira kuti pana chane chazonzi this that wati vana nongobukayoti aisukawo topera saka dzakakura sei apa munomba dzindo zvechi zvakaipa anzi imba imba yakaisa kutongana kana uchiextenda kuti uwane private room notoda kupereka but ndo chaizvo nokuti imba yemwana wese ka but dambudziko kadzinonetwa nevamwe vanenge vachizoti inda extenda dzinda rinobvita dzinda dai autopersonalizer vamwe vana vese havasina sei of which it's very wrong. It's very wrong. Ndakamboiona kakesi iyoyo kuinbox kwangu vachinetsa dzinoita kukwira asone huku ndaicheka ini bepa racho rakadai so ndanotenga tarisa bepa iri rakadai tarisa bepa iri bepa racho iri but ritori broiler chairi that's the only huku nyama yangu adya nenyama yebeef yaunotenga kumaukuzichikwe maasian machiko vava nemabhucha akanaka nyama yavo iorganic asi inenge inetoita organic then kune mazai futi organic mazai sisi kuno kupa africa ichopa pavanenge akatonyorwa kuti organic ewhite so ari pamusoro penipikira ewhite ntokatomanje vatodza testi yakatosiyana fonaka guys tip zvakanyaya zvachona kana musingasati ndidzima hangu ndibika munora inenge ndada kutoona vachanakadzika ndichibika tichita nyaya vamusade kuti mutifone muchitiudza nyaya dzacho zvichitaura nyaya dzana dzehama idzi hama varwe izvozvo musafambe guys noganza nyaya dzekuti muinde kumapuro ivo kana uchiziva kuti kumba kwenyu kune munhu kune vanhu vari kubata-bata vari kugwa newe vanenge navako madzikomako vari kugwa newe hanzi asi sakati tichangodzireka dzikawa tii dzinenge dzavo harimaona musaenda kumaprofita kunobata-bata guys mukaona muchiziva kuti kwenyu kune hondo dzekutobwiwa muri kugwiswa hondo nevanhu vekufamily don't go and bata-bata kumaprofita mukanobata-bata kumaprofita zvikanogwidzana kana vakaenda kunanga dziri pawapfuma yemwana unokudubugwa pasi hana muri kunzwa unokudubugwa pasi siya mwari vakurwire siya mwari vakurwire uri kutomborwirwa izvozviwai usingatozivi kuti uri kurwirwa uri kutomborwirwa usanobate problem comes pakubata vari kubata iwe uri kubata vari kubata iwe uri kubata iwe wako wokundikwa wakundigwa vaenda kunzinganga dzekuMalawi kana dzepasi pemvura kana tsiko hanomaona vabata iwe wakuti kudubugwa pari manje andika ingoti mwari ndimi munoziva mwari ina handina chandinacho makambondibvumira kutichengeta wani kusvika ndisvike pandasvika wakambosvika pakasvika papo sei vanga vasiko here vareya vanga variko vanga vasina kuzama here vaikuzama saka ndikoko kana mwari mazvitendera ndikoko usabate rikunotsvaga uchindogwidzana navo hanzi number please tifone namba yakapinwa apa Cape Town marketing iyi namba iri apa 079 naitandi ndipirawo kaCape Town uyo nhikiri namba dzakapinwa musikudziona sei namba dzakapinwa apo idzo asi aya mafuta bhoyera aya masikaka yaidorasha ini makanda yadobvisa ini ihuku makanda futa chakanyanyisa namba iripo iyo mata iyo namba iyo yakapinwapo iyi hanzi namba isikuonekwa guys ndokumbira murami muchinyora kanhamba ndinokumbira munyore nhamba pane vari kufona ndokumbira munyore nhamba hanzi kana izvi fonai guys isaina iripo namba ndoti kudiko toita sekoyo namba
ndaita unpin up. Nyorai ndiseme namba guys. Hapana isono. Chinyorai ndipine futi yakairi pasi. Yanga itonekwa muno chiri kufamba muri kutadza kuiona sei. Chiri kuno kundu kuiona. Ndipei nyorai namba ndivape guys. Nyorai namba ndipine. Anza titofona. Ewa tori master unongofona kupa kufona chinotora master. Unongofona. Tongoti hello call. Hatingatauri zita rako. Chinyorai namba ndipine. Thank you Shumbres, thank you. Saka maveti masvika here. Mwari wakanaka, mafamba zvakanaka handiti. Idzi namba dzanyorwa nagodhesi idzi. Ndapina namba idzo. Idzo dzakanyorwa nadzigodhesi idzo. Namba idzo. Vari kuti havasi kudziona idzo namba idzo. Idzo namba idzo dzakanyorwa nadzigodhesi idzo. Hello? Yes. Hi, Kola. Should you say? Ndakaoma siveri. Hey. Isusu kumba kwedu tangovigana pachedu. Hey. Tangovigana pachedu. Ndozvakutoitika. Isusu kumba kwedu takutovereka kuti hamadzi hama yedu yatozororopo mulati. Hey. Takutoziva kuti tukafyiwa totongofonera wedhavs wotouya wototibatira basi. Izvozvo. Last month takafirwa nemwana weZimbabwe tikangomboiga tiri tega. Hapana kana ukama wakauya. Hapana ukama wakauya. Hama dzekwamai ndo dzichiri kumira nesu, dzekwababa dzakabva dzatokansela tikabva tatotyo aiwa akasvirawo zvakadaro. Dambudziko asi isusu ngamedu semasisters takabata hatidi kunyemba. I big up to my big sister vari kwaTusape, my big sister vari kunoko. Aiwa tese tiri 3 problem sisi vari kunoko vanombondikumbira zvavo hembe asi vanokumbira hembe. Asi havani vanotokumbira ndikanyima havana masina asi vanokumbira. Havasi kushanda here. Aiwa vanoshanda. No, I'm just joking. She's my sister. We always like that. Hembe tinochinjana tichiita sei in a good way. Okay. Asi pari panhama pasineni aiwa isusu tamira hedu nedhavs ndeyatamira nayo tambongozoti tikatosamwari yenyu ndosawira wenyu mukuru. Ndiyo hama yedu iyoyo. Handisi kuadvertise, I'm not agent. Ndikuri wangu memba yacho asi tingotaura kuti ndiyo hama yangu inini pari zvino ndikaita problem ndongozoti ndinongofonera dhavs ndo inochema nei. Pana bvudza conversation hanzi chikodzero chiri chii zvakaita zvakatanga sei? Chikonzero ndechekuti nyaya yacho yakarembesa. Baba varipo wakasara pavana ndo vanga vakabata zvese. Saka varipo kudaro isusu nekungwarisa tichibva tafamba tichizwa nyaya tikafamba tikabva takudubura zvese. Takudubura zvese kozi yakasvika kuya mumusha ichitaura ndo patakabva tamakwa ipapo zvikanzi gairipe. Saka kubva ipapo nyaya yacho hatitombofariri. Mukabva maripa? Takaripa asi zvakawarwadza kuti vakabata-bata. Tatazvibvondonyora zvese hatina kwatakamboenda asi taingonamata tichingozvinamatira tichizvinamatira kusvika zvafumuka zvese tichivabvondora kusvika vangoti vana vanoda kuonererwa chii. Isusu tiri mumhuri medu takazvimirira. Vamwe vese vanoita hama dzekwababa asi isusu family yedu tasara tiri 3 girls. Tiri 3 girls kudaro tinongozvionera pachedu. Tikatoita problem chete tinotoziva kuti hama yedu idhavs. Amatinobureki iri kutomboti hama yedu ndiyo itori hama yedu iyoyo. Saka vakabva tobuda mamuri. Takabva tatongobuda asi hama dzekwamai tinongori nadzo.
tesu takambogama dzepamai dzakamira nesu aiwa vasweri 1 week vasina kufona vana kumurisei akadzepamai aiwa big up vana gushu vana gushungo wangu aiwa handigoni nawo vana mai wangu saka ndozvirimo mabhisha izvozvo ndidzo hama dzedu saka ndozvirimo mabhisha idzodzo kuti isusu kwedu kuno hama dzokababa disaster hope yokwababa ukatoona kuti warota utozoti zvinhu zvako musi wacho uchatombokwikana nemurungu pabasa utozoti pane zvisina kutombomira mushe asi tinongoramba tichinamata isusu mai vedu kubva vacho vapenyu taingozviudza kuti hatibati mushonga hatidi tinopfugama nemabhedu tichinamata saka ndozvatakangowengerwa izvozvo saka izvozvizvi takatonzwa last week vachitoti dai ndingakafa toda kuona kuti vachaita sei tikati aiwa we are powered by Zororo Pumlani ende ukangofamba mapoeta anogara akachekwa exactly ndakabva ndati kunyange munhu imi yangu polisi itori netombstone kumberi saka ndikavakutemukasvichangoizwa zvavo ndondiwari exactly zvese zvinenge zviri right saka takangozvigadzirira life yedu takaona kuti titi akadzoka baba hama yangu unotogara utori nebhipi tinongoona namasocial media mumwe havakomenti tinongopesana tichidai hama yengu ikoko pakaipa pakaipa hamba idzi ndo zvedu kazvedu chaizvo chaizvo zvedu zvegore zviya zvenyu mude mari dzedhafs yakachipa dhafs laisa zvisingaiti zvondoti kana usina dhafs tafamba zvakanaka kuti tokuda mugweru dhafs inotangira pa 89 ufunge 89 chai 89 tisingakwana kutenga pizza watove nepolisi yako pamwedzi poga poga hauzombo chiro chikadzi washayiwa mari zvakaita sei chiro chikadzi wadini hauzoshayiwi 89 pamwedzi hauzoshayi pane kuti uitigwe gofundme yekufacebook kana kuti kutiktok wafa konzi ndeupi konzi uya musikana idzi larisa yaitamba stereki akafa anga sina polisi anga sitorina uya it's not even expensive wotenga kutukirigwa wakafa tukirigwa gara unongozotukirigwapo chero kana ungotukwe paspotlight but at least unenge une polisi 89 chai pamwedzi atove nepolisi ndotinhu zvisingadhuri manje ende ukangobata mari yako kana 200 300 wotongorobhadhira ka1 andowana tobhadhira kana 3-4 months yako ka1 pedza nazvo wombozorora vatongoita isu vanokudhaispora tongobhadhira ka1 kana 6 months tombotokangama kuti gara zvaizvo hakune polisi unoda kutuka ane vamwe ada kufona here guys fona ichinji pane vanodawo here kufona pane vanoda kufona here vasikana wenu larisa idhauti tinobvuma ibvumi yaramba kukwidza inoramba kukwidza fone guys iri kuramba kukwidza larisa ira zvokufona kukwidza iyo iri kuramba kukwidza vanhu iri kuramba tona network iri strong right kana musina guys ndakuida guys tobatsana 10 kana dzimangwana ndakuida ku guys tobatsana 10
kana kuti mangwana. God bless you guys. Tisakana zvakare muchikamuchinotevera. Bye bye.